handisi kuziva zvangu kuti ndiani ari kuadvisa Emmerson Mnangagwa, ndiani ari kuita. In fact, I have an idea. Muri kuona ziyambi ari kukanganisa President Emmerson Mnangagwa on another level. So muri yeZimbabwe right now, news from inside dzandiudza kuti chiri kuda kupinzigwa apa ma1 pane mutemo mutsva, right? So takakuudzai about chinhu chinonzi cab 4, kuti kune chinhu chiri kunzi cab 4 chakagadzirirwa kudi kupinzigwa right now. So chinhu checho chiri kuda kutopinzigwa anytime, ende chinzwai manje mutemo mutsva uri inside that thing. Mutemo mutsva uri kuzovharira Chiwenga, kuzomupedzera zvokutomupedzera, zvokumuvharira panze forever, right? Muri Zimbabwe mutemo uri kunzi uri mucab 4 ndewe kuti an individual who has served and held a position in the Zimbabwean military, even after they retire, cannot be considered as a civilian. And therefore, all those people who are considered soldiers cannot qualify to become a president in Zimbabwe. Muri kuinzwa here nyaya, pari kungwariwa, pakangwagwa muri Zimbabwe, pari kuda kutambwa munhu chekiseri. Hanzi kana ukamboita musoja haubvumidzwi kuita president muZimbabwe. Muri Zimbabwe pari kuvharirwa vanhu vakawandisa pashi, vana Valerius Vanda, vana Chiwenga watovharirwa. In fact, kana zvikabudiswa zvikapasiswa, which I'm pretty sure, because at this stage tose tanguri tatoona kuti vakomana ava they are busy, you know, vari busy kuita zvinhu. Emmerson Mnangagwa haana kumira, and ari busy kuita zvinhu, and you can see kuti the guy is determined. He's determined. I don't understand kuti when will he enjoy what he worked for. I mean, I think kutova president ku enjoy what you worked for, because all the praise unorumbidzwa warumbidzwa kwese kwawasvika, madzimai evanhu baba akapfeka akamonera Zambia nezimusoro rako apa, t-shirt nezimusoro rako, kepesi nezimusoro rako, kana ikava dhuku nezimusoro rako. Chigaro ichi cheushe ichi chinonetsa, japresa vakazvitaura. Asi isusu muri Zimbabwe toda kumboitechisa sober mind, because hatina kudhakwa. Adidi ushe ndezvakudhara zvatava nazviko zvino izvi, utungamiriri. And that's it. Hatisi kuzobvuma kuitiswa, hatisi kuzobvuma mambo, hatisi kuzobvuma absolute power at whatever cost. We are not going to ever let that happen. It will not happen. So zvakamira zvakadaro muri yeZimbabwe, tichitaura about mutemo uyu, tiri kuti isusu let's get into this. Let's get into this. Chiwenga ari kuda kuvharirwa pashi, Mnangagwa wapedza kuzviwedzera up to 2030. So what is the plan here yokuti pakuda kupinzwa mutemo wekuti masoja, kana ukamboita musoja, kana kuti musoja hauqualify to ever become a president muZimbabwe. And then tobva tatarisa nyaya auxilia Mnangagwa, and the plan iri kutaridza kuti Emmerson Mnangagwa also is entertaining an idea yekuti mudzimai wake can take over president muZimbabwe, and then iye orana zvinhu from behind. And then tobva tataura nyaya yekuti Opa Muchinguri ari kunzi ari kuda kuitwa vice president in replacing vice president Chiwenga. So tidana mukadzi president, mai auxilia, and then vice president wavo wekutanga anenge ari Opa Muchinguri, and then Kembo Mohadi, of course, ari kuplanigwa kubviswa. I mean, mufeso akatomboritaya akadzoswa. So ndo pari kuzopinzwa Valerius Vanda. Muri kuona mezi dzacho, muri kudziona mezi zvakanaka, right?
So takamira ipapapo mune Zimbabwe ndo pandakuda kuti tichiuya to another very interesting thing, because whilst Mnangagwa is planning all these things, and Tagwirei is also planning. Right, mune Zimbabwe ndoda kuti hani makamuona Tagwirei just a few days ago, a couple weeks, anga achigwara zvikataurwa pasocial media zvikadii, mupesi anga achigwara. In fact there were reports kuti akabudiswa munyika through emergency airlift, and buda munyika nejet zvokumanya because zvinhu zvakanganisika. So let me tell you the story behind that. It's an alleged story behind kugwara kwaTagwirei mune Zimbabwe. These things happened right nguva imwe chete yekuti pakabuda maaudios achitaura kuti iwo Tagwirei he claims to be the man behind Cab 3 because ari kuplana kuita president muna 2030. Remember pakatanga kubuda audio ya Apostle Java anonzi mukoma wa Pastor Java, and Java ndiye angataura naTagwirei ndobva audza mukoma wake ndokuzobuda kunoko ndokuzorekodwa vachitsanangurira mumufesi wavo kuti chii chiri kuzoitika. Ati manyena naTagwirei, handiti ati manyena naTagwirei because Tagwirei ari kutozoita president. Akasitsanangura ndobva tsanangurwa Tagwirei maplan ake because remember this. Let me remind you one thing. You see, politics manjeka ndodzogona kutenderedzai musoro muri Zimbabwe kana musingaketi. Politics dzakamira so, kana riri bato reZANU-PF, kana riri bato reCCC, riri bato rechi iwo izvezvi kana kuba uchinzwa nemari dzako iwo uri kuda kupinda mupolitics muZimbabwe, waipinda uchimhanya nebhiza ripi? Well, the smartest thing kana une mari already kutongopinda uri muZANU-PF. Reason why ndeyekuti kana ukapinda kana une mari dzako nemabusiness nemacompanies ukatanga kuoposa ZANU-PF, they actually use that as leverage. As leverage. Takakorektwa mucomment section taimboti leverage. As leverage to do what? As leverage to make you comply. Tinashe Mutarisi is one example of businessman in Zimbabwe. Kuti wambotaurisa akatomboita serious achiti vachabva papakutaura kuenda kumavotes, but then pabva pakazovhundisigwa naJava, he realized that actually ZANU-PF can come for you, and then pakazonzi padzimigwa magetsi wazotigwa chichi, handiti ndo pakaona zveshuwa ZANU-PF iko zvino izvi he is now smart, is far away from politics. And why? Because his businesses, wakatombodzimigwa magetsi, his businesses were affected because they were using his businesses as leverage. So kana uchipinda mupolitics muZimbabwe uida kuita president, unotopinda uri muZANU-PF nemari dzako. Once wapinda uri muZANU-PF manje mune mutemo, and kana uchida kuita a member of ZANU-PF mune mutemo, and mutemo wacho ndokuti publicly you never criticize your president. Publicly you always unongochingoimba ma-praise songs about another man. I mean, that's politics too. You sing ma-praise songs about another man. So Tagwirei muchimuona ari paya all this money amemchinzwa kwazi vanhu vakati vapiwa mari hanzi he's doing it for the president. Nonsense. Doing it for who? He's doing it for himself. All these things, he's buying influence for himself. Weak notifier. Hey, hanzi I am not interested in becoming president. Nonsense. Kari kutotenga influence for himself. Kari kutozvitira kuti ramangwana au stand a chance in to get a bigger political position. Do you understand? He's buying influence so that he can get a bigger political position. Because mugame real life rekubudirira life rekuti todaita mamillionaire, todaita machichichi muri Zimbabwe. Nzwai munzwe. The biggest position yaunga agona kuachieva iwewe is becoming the biggest politician, which is to say the president. Because kana ukaita president wenyika, you gain all of a sudden, because mari inogona kutengera zvinhu zvakawanda. In fact inogona kutotengera even kuti mwana wako akasungwa unogona kumubudisa kana une mari yakareba, but at the same time it doesn't guarantee kuti unogona kumubudisa.
handiti tine vanhu vakawanda, even vafumi vanosungwa, you understand? So it's like that, but political power is different. Political power is kind of absolute. Even in a democratic country like United States, it still gives you room to do way more. Remember, Joe Biden, mwana wake Hunter Biden akasungwa nenyaya dzepfuti zhinji. Joe Biden chikati pachakabvuma kuti achiri kuzoita step down, chakuda kunobuda paupresident, temu yacho yakupera, ndobva chapa mwana wacho pardon, chikamuregerera zvitadzo zvake, because he has that power as the president to pardon even Mondi. Unogona kungoita hai, you have been given a presidential pardon. Chero munhu aita sei anogona kutobuda mujeri just by that. And so vanatagurei havagutsikani nemari yavanayo, because they know right now they live under Mnangagwa's grace. Anytime ikara Mnangagwa akadino unokwanisa ngoti let's do investigations paratagure, and then pobatwa mhosva dzisingaperi, fraud dzisingaperi, chichi chisingaperi, otovharinga. You understand? So no man feels safe in that position, especially when they love power like this. So now he's trying to become the president. Ndo patiri kuti isusu pava nekukonana kuri very very funny, because whilst Mnangagwa is thinking backwards as if ari muna 1600 muna 1400 mumutapa in the mutapa empire, he's thinking from that angle. Handiti ndo zviroto zvakewo, he's thinking kuti ndichibva ini pachauya munhu achigara chigaro chamuno mutapa, ende munhu iyeye anofanira kuva mwana wangu, and ndo zvaari kufunga. So mwana wangu maybe tichida kuprepare nzvimbo kuti tizoisa mwana wangu, ratombofanira takaisa auxiliary. Handiti vanatagureu ari kucalculate kuti kozvino izvi right, so president wakuvhotegwa nemamembers of parliament, ndogona kuzvitenga zvese zvapana izvi, ndoita president. So the conflict continues. Uku kuna Chiwenga netimu rake remilitary vachiri kuitawo game ravo rarikuda kutopinza, varikutoti mfesa ari kutopenga, chero 2020 hachatosviki, toda tomubvisa. And then kune July 31 ichibatana naChiwenga kuri kutouya muka storm a storm is rising against Mnangagwa. So right now one, and you can see kuti mafans are serious pakaipa, but isusu redu basa kukupa news ndo zvandatoita pamuri yeZimbabwe. So thank you for watching, stay tuned, and rugare ngaruve nemi.